Wana baba, wana amai, timu shindamiza changamene manufa kusvika kwavaita sikasakura vana baba kumisika kanini kana akamisikidza mukuru kumisika vana baba zvinomanikidza pamusoro pekuita zvakatwandei but nyaya yakanaka ukata zvakanaka zvose zvamunoona panyika zvinopfuura tinotonga vanhu vakasiyana siyana asi munofanira kuti kana muchitonga mutenderane tibvumirane kuti unenge unomhosva zvichokwadi mudare muno hatigoda kutumira zvikonziso cheda kuti tikakutongai vana mugare zvakanaka pasina kupesana vanoroya vakawanda vanopomba vakawanda asi anobata achipongwa ndiye mhungu nguva iyoyo saka chakanaka kuita zvakanaka ndinongotasa kuti vakateedza mutemo here tsika dzinodiwa vakaitedza hatitonge tisina iri ndo nyika yatotonga nayo kumbiro mutemo wenyika yeZimbabwe saka zvinhu zvoda kuti zvifambe zvakanaka ndipei nyaya dzonotaura mamutini zvakaitika musi weSaturday ndakabuda kuenda kurodhi saka ndabuda kuenda kurodhi madzimai angu akabva yaudza amai vangu zvokanzi ndinombobuda ndaenda kumadomasi kumudzingi mabuda kuenda kumadomasi kumudzingi zvekuma past 6 dzemanheru amai ombofona zvokanzi madzimai angu asati yadzoka ndakati okay kana asati adzoka anogona amira chipanzvanzi yangu pamakaki ndobva ndabva kurodhi ndobva ndasvika pamba ndobva ndaona madzimai angu asati adzoka ndobva ndafonera hanzvadzi yangu zvakanzi avakukunoka ndobva ndaendesa mota yangu fiyo ndaenda kuvatsvaga kumadomasi kwangu aenda maabanda kusvika ndobva ndadhiraivha mota kwatsvaga mandaifunga mese ndakasvika kumadzava maini ndakavashaya ndakabvunza vanhu madzava maini kuti hapana kumbokurosa here munhu akadai ndakavashaya ndobva ndadzokera kumba musi weSunday ndobva ndaenda kumhangana nyaya kupolisi ndobva ndadzoka ndichivatsvaga foni yavo haina kuita musi weMonday ndopakazotanga ita foni yavo zvekumaSCAT ndobva ndavabvunza kuti muri kupa vaitaura vaingonyemba ndiri kurushinga ndiri kumusha chichi ndobva ndazofonera atezvara wangu ndikati mwana wenyu anositati handisi kumuona asi foni yayo kuita hasi kutaura kwavari atezvara kuti rege ndikwire mota ndiuyi obva wauya saka mwana wokumagazi ndiye akazovafonera achivafiya zvakanzi vakanyepewa kuti mwana aita se ari kuhwara kuno akatori serious ari kuenda kuDarwin hospital ndopa vakazotaura kuti iwewe makuseni kana ozoenda kucheka mwana kana anani ozomutora uya tosangana pamadzava mai ndakati okay vandifonera mwana uyo zvakanzi ndizvo zvataura chimomzi ndakati okay iwe paunongotora mwana zveshuwa mwana unoenda naye zvakanzi after wakuya nemwana uye ne100 yes ndakati apo ndikupa ndobva ndavapa zvinhu zvese ndobva ndatwaisa mota mangu ndasvika madzava mai foni yavo yange yakuramba zvakanzi kune nhamba idzi dzaiita se dzainyorerana namomse mameseji soso ndakati ndi ndobva ndadziseta ndodziona dzakanyorwa kuti takawira makamba ndakati uyu fesi ndoita se ndizivamba pake ndobva ndarova mota ndobva ndasvika pamba pake ndakati iye ndiachandudza kune munhu ndobva ndasvika pamba pake ndobva ndasvika mudzimai yake achitoita se achitochema ndakati amboya ndotsvaga mukadzi wangu akadai zvakanzi ari kwaamai handimurakidza patendorakidza kuti vasvika zveshuwa vabuda vaenda kumunda kuchera makomba epfumbudzi tavamirira tavagarira tasvika obva watosvika madzimai after vasati vasvika ndakabva ndatoona foni yavo iri pachaji ndobva ndatoitora ndodati ifoni ndiye mudzimai wangu ndobva ndatoisa pete ndobva ndatoelokuna ndobva ndatoisa muhombo obva wazosvika ndobva ndikazovabata ndokasvika pamai vatakauya
Mapedza mapedza. Ndoba mabata. Alright. Takubwetese. Wazata tawo. Wazata tawo konda zvatika tawo watizo. Pamusoro vadai. Iyo ndodaira kuti tsanangudza kuita moyo andisikuona chakaipa. Ati ine ndogona kubvuma hangu ndakadziwa moto wembanga ndichiedza kuna kutsanangudza sikutsanangudzwa kwakuita iye. Mukadzi akutorwa nezvake nemurume handimuzivi kuti ndikutanga. 2 mukadzi iyeyo achisvika mumusha mangu mandinogara akauya nemienzi wemushandi wangu kana vanogara kumandaro wenu vari vaiye. Zvakandikatyamadza nemapfekero anga akaita ndichitointroducwa nemienzi iyeyo wemushandi wangu anga asingandizive mienzi iyeyo angaripedzi hayo ndikeza kureva kuti mapfekero akaita zvenguva yachiyo. Ndobva ndaona madzimai angu ari munhu vati ndaona dambudziko kumba kwangu tasangana pamashops tikati munhu zveshuwa nemukadzi wari kuti mukadzi wake vanhu ndakaenda nemukadzi wekumba kwangu ndokuita nembozi. Madzimai angu angaita 2 days abva kuita miscarriage. Ambuya vangu vangu vari kufuta kumba ikoko plus zvakare dzimba dzangu hadzina kunatsodii kunditambanukira kuti munhu adi vanhu vakwanise kurarama zvakadaro. Ndobva ndakurukura naguru ndikati aiwa waita zvakanaka vanoshandira muenzi wavo guru wavo but kumba kwangu hakuna kusununguka kuti madzimai angu ngokasogara nangu ikoko nongogona kugara ndibaba nemunin'ina ndibaba nemwana kuenzi wangu uripo mushando wangu ndomwana uyo ndibaba munini. Saka zvakadaro ndaitoita urwendo rwandaitoita inini ndobva ndati ina achakwanisa kuenda neyo kumba ndakungudhairira kuti pamba pangu nemashops patikasangana panooneka ndati tifamba wakadai apo ndopamba pangu ende hana kurasika murume handi ndati madzimai ako handi ndakutomakumbirira kumachembere kurwa kwamama wangu handi kana munoda kuti kuona kuna guru wako madzimai ako achidi akanopa akachengetedzeka zvakanaka ndavakumbira kumachembere kwangu funga ndokona kwakati sunungukei vanorora chero nehanzvadzi dzangu pane dzimwe hanzvadzi dzangu tingangoti kunemvana zvokunwa kwedu dzisina varume ndikati mongorara makadaro ndofunga zvandikaita zvezvo ndakamba ndafuratira ndobva ndaenda gondo kwangu ndobva ndazodzoka ari madeko ndobva ndasvika pamba pangu kaya ndobva ndatanga kutondurudzira mhuri yangu kune murume uyu nemwana wako wanga ashanyira nomushando wandagara naye 3 years. Ndobva ndaenda zvakare kumatembere nemurume uyu ndikuona madzimai ake ndobva ndangointroduza kuti zvinotoite zvipi izvozvozvo nokuti kunga kuna mbuya vangu madzimai angu right. Chekundishamisa nhasi inini inge risati handisi kutaura kwaita murume Sunday yacho usiku hwesande dza2 days handii uyu mukadzi akutorwa kumba kuvabereki vangu. Makuseni ndakamunoka mumba mairara murume uyu nemwana wake nemwana wangu mwana wechikoro vairara vari 3. Ndakashamisika ndichingona mwana wangu ECD mwana iye warikutaura zvaio yangorara vakadaro nemushando wangu ndati kwawadia kwaenda kupi zvikanzi apa pandatoshamisa muno ndangofuma ndandega zvikurevei zvikanzi ndo zviripo nditarise hapana kana chakasiyiwa vakatorongedza nyaya mwana wache napamune musi wache iyoyo zvikumborevei. Ndobva ndasvika kumusoro kumachembere ndichibvunzwa ndokwadi kwavaenda ndi vachinoona madzimai iwo ari kutorwa nezvavo. Ndobva ndasvika kumwana havatomboriko ende information haapatorina. Ndobva ndabuda ini ndoitawo futi zveparodi at times kana ndisina mari nemoto yangu asi handiendi endi pese pese parodi. Ndobva ndabuda ndatoita frustration because mushando wandagara naye nguva yakareba ndikati zvekufamba sei indokuzivei kuti uyu mukadzi atosiyiwa moko mabereki vangu ukumba kundira mhuri yangu. Ndaenda kubasa kwende kushamisika pakutaura yamanzi mafoni akupinda nemameseji akuno kukwaipa mukadzi uyamuka mutitintudza kuno kwandi kwauya hama dzake dziri kuno kune murume ari kusiti ndiye murume wacho ndi kunotooneka noise ndoda dhiraivha mota yangu nguva imwe cheteyo zvoti takatongopesana yangu kadiki diki kandi ndichida kuti ndigona kuvaona vari panzvimbo kwandi ndigona kujekesa nyaya hatina kwasa kuonana. Ndofunga kuti pakanga pavabereki vangu pakaona mudzimai wari kutopupura ndina ndi takangopesana zvangu adiki ndakatonzwa kuti vamwe asangana mrodi pane nyaya yekusazivana panyaya yemota. Saka kubva pamazuva atanga kudzwa nemurume vachitora mudzimai vachidzokera mumusha mavo vanogara nandikuzive kwanogara uye anga angondifonera manje
funga alikanifunda kana ngikatatu kasina nyepera achitodi nenyaya yako ndakati nyaya ipi vanzi yati wana patinosangana tikuri kuri ndakati handi nyaya yako wakatorera kumatare ndodaira kuti kana zvichibvira tongosangana kumatare ndigone kutengesa umandekana nyaya yako ndofunga neiwayo mambo ndo mazira andoita nawo izvi tazoeretesa watiwo ukadzira moto wombavha ya ipapa nogona kudaro mbavha ya ukadzira moto waine anonzani chitupa chacho ndinacho pana vakabva siya chitupa akasa chitupa achendau vachitiza vachibuda musha mawiri munhu unomuziva ndotovaziva but musha kwavo handikuzivi musha kwavo aukuziva but vanogona kumadharoni kurushinga baba wacho ndakavafonera wakumanasi kutaura iko tokadzira moto mbavha uya akakubata ndakadziya shuwa moto mbavha ndonoedza kutaura kuti ndakalinga nembavha ndakalinga nembavha asi mbavha yako yatiza yakusira mosha ndo mamere akaita nawo yacho kuti yatiza yakusira mosha ndizvozvo ndo mamere akaita nawo saka tiwira notowasiwa mosha aiwa ndakusirwa mosha isati ndakagadzira muenzi handiri pankowa wangu handiri ndo ndamisa vabereki vangu ndichiti pankowa wangu hapana kuti mukachira achitari kubva kuchibenzu muenzi uyu akashanyira mukomana wangu yebasa wandagara naye zvinotozivikanwa nemusha wese saka kana ashanyira mukomana wabasa ndiwe iro unozogamuchira uchipeto chiro kwangu kana ashanyira mukomana wabasa ndiwe iro unozogamuchira iwewe ndinofanira kugadzira kamienzi asvika pambapa akanangana nemusha wangu ndakagadzira muenzi andika kwete uyu mukadzi ndakagadzira muenzi asi vakandiintrodusa kune mukadzi uyu mukadzi wangu ndopandakatamba kwangu hapana kusununguka uyangatosununguka kuti kune vabereki vangu kana vagona kuzvigadzira ndanga ndichida kuti tinzwanani iwe ndanga uchitaura uchiti mukomana akazonditi pane dzimufoni dzinomboshandisa mhaka kukandirana meseji nomurumo achisirizvo ndakaona sei ipapa ndogona kupana tsanangudzi chimiro chazvene uyu murume uyu warikutaura uyu hama yemushando wangu anga asina foni but akandikumbira foni foni yangu ya chero madzina yangu tomwapa chero mushando wacho anga asina foni wangu ini vaishandisa foni yangu kana ine airtime akasununguka inyaya yekuti takatozivana naye bamweni wacho handi saka inyaya yekuti ndaitoiso hangu padhuze savanhu vandagara nemwana wangu yakareba ndi saka vakashandisa zvavo foni yangu handazi kuti vaishandisa mabasa eruzuro iroro ndachida kuti ndikubvunze shuwa kupa foni hakuna kumboipa asi umwe musi kunoisa mumwazvo iwo mufoni mako mukaonekwa mune mameseji anenge achikandirana kandirwa nomukadzi wekuti idai musi wewe ukandinakira stereki unoti kudi inyaya inoti ubatatira mukadzi wangu ari munhu iyoyo but unoti kudi apa kuti uri chikoro akawana foni yako yemeseji daka unoti kudi mufoni mangu ndanda meseji andikaona example handifoni yako yebatwa nomwe munhu achikandirana meseji nomukadzi kuti mukadzi womunhu uyu kana dai aitaura meseji nomushandi wako achimuti idhari musuni mari muziva ukandinakira stereki achishandisa foni yako uyo obva akutsvaga iwoona foni iri yako ngokuti shamwari chikomba chomudzima yangu unoti kudii ndinogona kutsanangudza sekutsanangudza kwandikumitira pana uchikuda here ndomaonera ndozvitawaini iwo uri kuti uyu paakazouya uyu achiuya mushanda wako anga atiza karaini uyu paakasvika wakatokusumudza uyu akasvika wakatiza usiku vashandi vangu vakasunguka usiku uyu akazosvika patena zvinotonongo vashandi vanekiti vashandi vatiza usiku vaenda mukadzi akukasara una iwe mukadzi ndatobvunzira vaenda vese nemukadzi ndatobvunzira vaenda vese nemukadzi ndakatoshandisika ndichifonera kuti ndo zvako ndakabvunzira vaenda vese iwe paukasvika watora foni ukaitoramba mari ndakaitoramba pamai vake atenda kumakomba naye unochera makomba mukadzi anga inochera makomba angainochera makomba osaka kuti uzati mukadzi angaenda naye yapinza angaenda kumakomba kumuda mukadzi uyu akaita mazuva achigara pano vabereki vangu andamayira saka handizive kuti wakanda nehasi amai vangu ndina hanzvadzi gotomba meno ndofunga vakakumbirana zvavakakumbirana sevanhu vangu vachigara vakadaro handi vakaenda kwaitirwa makomba kwacho kumunda kwangu here kumunda kwanzvadzi yangu ine ndokaitirwa makomba izvo handizive kuti vangu vawirirana usviki nehanzvadzi yangu shedzai mukadzi auye asati ava mukadzi shamwari iwe wakadonedza chitupa pashombo yakabiwa wakadonedza chitupa chako pashombo yakabiwa zvinogona kudaro mabva ndiani
zvinhu zvakongorwa zvakamira sei wadonesa chitupa pachiwa vanenge vakuya mirai baba pamashure baba right makamira kudaro sinzero kurudyi iti mwari mubatsire right iti mwari ndibatsire pachokwadi chandichataura ndichizivisa dare right motiudza kuti munonzani ani Patricia. Right, Patricia. Kamera mdara. Kuna kuduze mtu ndo akagara hapa tfanani. Wapenda. Right, right. Say what you go about. That is one. Right, baba. Mazhinji. Zataona murume kuti uri chikomba ndakasvika pamba pako ndikaona mukadzi wanga aida kunichera pfumvudza uye foni nhamba dzako dzaishanda pakudanana kwako nomukadzi wangu zvapupurwa nomunhu waidanana naye chaiye kuti uri chikomba. Kuna chokutaura? Ya ndiri chokutaura. Ndokubira. Kamera ndogona kubvunza mubvunzo wandakubvunza kudai. Mubvunzo wandakubvunza. Ambuya vari mudare rino ratiri vanova ndo vari kumira semukadzi wandokupomerwa kuti ndiri chikomba. Ndinoda kuti vajekese kuti pavakasvika pamba pangu vakasvika pane zvavakaita pamba pangu. Ndinoda kuti vakarara pai pamba pangu uye mukadzi wangu uyo ari Kubvunza ka? Ndinoda kuabvunza ndinogona kundibvunzira. Pamakasvika pamba pangu ine ndisipo. Ya, unogona kukupura madananira ndiaita kana zvichibvira. Ndakaenda kumasotenga masudzi. Vafona kuti ndikaenda kudzipetengoro masa. Voti yosangana muroti. Sangana muroti. Atomusangana muroti ndikatofamba distance one. Kana sangana nawo wachibva ndoti. Tikisa covid yako. Imba kwa wachenda zvichandi chikura muroti. Sangana muroti ndakanda wati ndinodzokera. Voti munodzokera ndokurekeza nemota. Kana ndosvika kuvillage. Tasvika kuvillage ndakatanga kuma dust. Iyo votera mashini ndositera. Bata muroti vatienda nemota nesaka chakandodzokera. Ndokuita ndokuperekedza pane zvekuti. Zvadaro pandikati ndodzokera hanza pano kwachadzokera. Ndosaka ndasiri kudzokera kuti ndosaka kudzokera. Iyo ndakatanga kwachadzokera. Alright. Wakati uchakudzokera vakati ndakaenda neupi? Vangoti uchadzokera ndosichera plani kuti tungasvika sei kumba. Wakaendesa kumba kwamai vavo. Ndere kutanga ndarara mota. Vozondipisa kwamai vavo. Mota wakarara pamba bani? Kumashopu. Mota ichanga iri rudzi? White. Mukarara kangani naye murume? Kawani. Nemakondo? Let's make a subway. Motel? Order, alawai. Iwe. Wangu kupura kwenda mkati. Kuti uri chikomba chake. Ya, ndine zvidiki zvandinoda kuti tiwedza kukutsana kudza. Aiwa ka. Kwari.
ati wabvunza mubvunzo ataura nyaya yake wabvunza mubvunzo ka ndobva abvunza kuti pokutanga ndakarara pai motikari akarara nani ndobva wazvirisisa kuti motikari yako iweyo yawataura yekure motikari ndomaakarara wakamusiya iweyo zvabva ipapo ndobva wazomisa kubva kuamai vako kwakari kwaakazenga akenda kuchera kubvudza ndovakangowaisa mukati kubva kuamai vako ndozvaari kutaura mukati ari kutaura ndisikuisa zvari kutaura but pane zvepasiri penyaya dzari kutaura zvandoda kundedza kunariti uyu mukadzi uyu ndamubvunza mubvunzo waasina kuda kundipindura kuti akasvika kumba pangu nemurume wari kutaura nezvake adika pandikaenda kuchakonda ndapanda naye ndega ndakaenda nemurume iyeyo mukatobhenda kwachakonda tiripo 3 nemurume wake wari kutaura ndinobva ndavasiyako ndikachitaure pane zvaanogona zvokupfuurawo zvakasiyana nezvaataura mera ndipekako mukitano ndo ndamusiya ikoko kwachakonda nemurume iyeyo handika handimadziza ini ndakatozoshamisika inini ndichinzwa nemukomana uyu anova mushando wangu handi kuti pane mukadzi akauya nabamunini handi tarara tese mumba umu ameno kana ndichimunyepera kuti vakarara vese vanhu ivavo mumba imomo asi achizvi ndi mukadzi wangu mira ipapo handipinduro ipapo pane pandira kuti handipindure ndiye achiti mukadzi wangu izvo ndazvinzwisisa pane pamusindibata zvakanaka nyaya inyi kupenzvisa pane mukadzi uyuiyeyo nomushando wake noti vanoda tozvikomba zvingani ndo mamiriro andoratidza kutsanangudza panapa kuti vanatondijekera mukadzi uyu kana ndichinge ndakazomubata ndiri ndinisi kutaura kwaari kuita ndika nenda kutotsotsa uyu musho wako bosi uyu mukadzi mauri akaita mukova wangu akangouyaaaiwa vakunakuisa nyaya yemamiriro yakaita pane vanhutuwa aiwa kamira usatataura zvekuwe kwachigombira ndakakumbira pakutsotsawo kwako iko kwaukaita aiwa handii ukatsotsawo taure handii ukatsotsawo uchitsotsawo uyu waito uyu akauya naye watsotsawo kutsotsa kwaukaita ndokwaukarara ndabajekesa apa ndabajekesa munhu wake waakauya naye uyo wanje wakaenda isi kutaura kutsotsa kwacho kwaukaita uchitsotsa uyu kwete uyuko zvese zvamuri kutaura zvese zvamuri kutaura kwakutandara ndoda kuti ndizotaura uyo averenga tsamba zvamuri kuita dzanyaya dzokutandara tichimira uya kutsamba verenga tinzwewe kuna mambo nyamaropa ndinokukwazisa ino mufaro wenyu sabhuti enda mombe ndatumirawo nyaya yandakoniwa sasabhuti paita nyaya yaalen erikani aiti namba dzake ayo awanawo mukadzi wake uyo waani mazuva 4 achitsvaga saka amuwana muvhireji mangu apo ava mukadzi watakahwina makamba saka tabvunza kuti ndizvo here kuti maroorwa kechi2 apo muchibva pane mumwe murume mukadzi akati hongu zita remukadzi uyu ndipatricia nyauyanga tazowirirana kuti auye pamuri Alright. Zinonzwa hadzirime. Vamakamba mainzwa nyaya iyi. Kudhara kare taisutika hurimi. Takambosutika mazuva ano handisi kuona vadiki vachiita sei vachisutika but taiti tikasutika ukaona wabata usiwo taitowina kuti nhasi ndindainese ndaita nhamba inokubata saka wakatahurimi wakusutika iva makamba
ndaifungidzira kuti masingafaniri kutaura zvakawanda, maifanira kungotaura paataura mabenyu kuti uri chikomba chomukadzi wangu chamwari waifanira kuti aichokwadi. Vakadzi ava haisi michero yemusango inoti shimba yada inongosvika ichiita sei ichidya. Nguva zvandikutaura ndati haisi michero ichi, ndakutaura vanhu vangu vanhu vese. Michero womusango unongoti ada anoda kudya, but michero kana wane muridzi unochengetwa. Musi wakaitika zvinhu izvi vana vakauya fona sabhu, ukaenda sabhu ndikatoona kuti pakutokonzera toksi, ndikati uyu anogona muuraya mukadzi. Ndandiripo pamba ndikati chidzokerai kumba munogara kusvika bheto daita sei rakwana. Handichakwanisa kuti nditaure pano nyangwe ndiri mangu sapresiding officer, but dzokerai bheki kunozoona. Ndaifungidzira kuti imi zvamaifanira makaita private talk namambo, since makafona vari muzero kuti mamboda kuya kuzokuonai, dai makaya makandiudza kuti no mambo shuwa nyaya ndakapoma ndakabatiwa, ndakakuudzai kuti inoitwa so apa zvamukutaura zveshe makamba anoshanda kana kunetsana kwamukuita novatungamiri vashanda nyaya mabatwa musha muna ichwa. Unodei iwe pakunyangadzirwa mukadzi wako? Inoda mombe 4. Wewe takawina imbobuda basi. Sotso. 2 minutes. Ndai naye vanyamutukwa gara naye panzapa 2 minutes. Iwe gara pabenja. Ana basi. Iwe. Uri rombe rumwe. Iwe uri rombe rumwe. Wakangasa upenyu hwako nokuda kozvinenda. Uri kuona wewe yako ndiye mukadzi wataka wina kunongedzera. Ano upenyu hwake. Wa destroy wako musha. Ndobaba ndozokubata mugumbezi iwe kana ndikakubata ndikangofunga kuti chete ndiri kubata hanguka sweet yangu yakajwa nochimwe munhu. Uri rombewe. Musende akakunza kuti kumba kwangu. Mpunga inini ndiri straight pakutonga ari munhu njengera ukatotaura private. Kana ndapana panonyepa wachitadza mama takataura naye tuwira na mambo anodai kunyepa. Ndapa ndokuita basi zvari. Iwe rumwe iwe. Hapana pamunozoti muchitanga kusangana face muchitarudo pamunokuwana time yekupfeka condom zvinenge chiri muhiti. Ruto nunotsa zvinhu condom ripi? Kana chiri chiwere mamuchirongwa mese. Ndakamubvunza umusi wamuka yekupaina sabu. Gora pere ukaita mabhero mangani? Gora pere ndaisa 34. 34. Goro rini? Goro rini ndaisa 18. Zvakaoma unomakore mangani? 26 years. But he's working. Yezoona upenyu wake. Kudarika taka wina wacho. Vakadzi muri marabishi. Ndosaka muchidzimiri mudziyo mudikira kuti amufunge kana kuona mberi kwomukweni. Tarisa kuti zvaita. Mena ukaita zvakanaka wazviitira ukaita zvakaipa wazviita. Tinotunga pari pa judgment tochora mombe 4 dzipiwa but hapasina rudo harufambi mumba wafa. Zvinhu zvamukapiwa zvina Mwari zvinofana kupiwa varidzi vazvo chaiwo chaiwo. Ndinogara ndimupana pachivhura dari ndinotaura inini kuti michero yamuneyo pakati ipai varume chaiwo chaiwo. Unoziva kuti kudare dai zvidzi vanhu vanorohwa tinomboda kuchaya noshamhu but mutemo chete haudaro. Tisura musha wako. Mushedzi takawena tipe judgment. Nora mombe 4 iwapo. Ndokuti usiye uko. Mwaya muri vangani we? Ndoya 36. Ndaiva makamba mosaina kuno mukomana ari kunyora. Apa muchagara munoenda kutokuchatisa ika mukagara. Mbodzisika mechautaura nemupesina imbogara mashure yenyu.